Kushinga Chamisa, kushinga kwatiri kuenda. Kushinga Chamisa, tivake Zimbabwe. Kushinga Chamisa, kushinga kwatiri kuenda. Kushinga Chamisa, tivake Zimbabwe. Kushinga kwatiri kuenda. Kushinga Chamisa, kushinga kwatiri kuenda. Zikana tuve akweru ipapa. Kushinga Chamisa, kushinga kwatiri kuenda. Musachaka muridzo, miridzo yezanu iyo. Miridzo yezanu iyi isere umbava. Tiendeke nani miridzo yezanu iyo isere urombo. Naiva Chamisa, kushinga kwatiri kuenda. Tipindeke nani umbava upere. Tipindeke nani umba upere. Tipindeke nani umbava upere. Tipindeke nani. Vamsoroi vatungamiriri vari pano, ndamboda kuti nditi uye uya pano uyu aite maintroductions, asi ndaona kuti waita mutete. Vamwe vacho havazivi nokuti maadvocates. Uyu mupostori uye ndikanzera unogumira ikoko pakunotara miganhu yemastates. Haagoni kutara miganhu yemitemo. Haleluya. Saka kwenyu kwamunoti rrrr ndo kwamunogumira. Moro wako zenai. Hakuna zita sakandi Jesu Pamsoroi atigarei pasi vatungamiri. Baba Bishopi Makamba, ndanzwa kuti musha usati wanyatsogadzirwa. Saka ndati muzukuru wangu haangaite basa rakachipara kuita. Ndati
basa rifambe. Ndanzwa zvamataura kuchimbomirai. Asi Mwari vakandipa chipo. Chokutanga ndechekuti vakandipa muturu mudiki. Kuti uturu hunge hwakawanda. Chechipiri, vakandiitirawo nyasha. Vakandipa izwi rinoenda kure kure. Hongu harigoni kunge rakakura sene vamwe vakakura. Asi pandinoritaura rinosvika kure. Rinobata kure. Saka ndichatora mukana uno magetsi achigadzirwa tione kuti apera here, tiite dzimwe nzira. Tiite basa rinoita zvinhu zvedu zvifambe. Shoko rokutanga randoda kutaura pano. Tauya murudo. Tinofana kubva pano murudo. Tauya pano hapana asundwa amadzadiwa. Ndinokutendai zvakadzika-dzika ndakamiririra baba vangu vari pano naamai vangu vasiri pano. Chamauyira rudo rwamarakidza nemurandakadzi akatama panyika yanhasi. Ndokutendai zvinoererewo maoko amakadzi. Handisati takabvaona gungano rakakura kudai richiitirwa munhu asiri mupolitics. Munhu anongotengesawo mavheji, achitengesa muriwo nemakaroti nokutengesa huku. Vanhu vaMwari, nyasha dzekudenga ndadziona. Madhokuta auya pano. Maadvocate auya pano. Ndoda kuti mungoona ndichange ipapo. Maadvocate ari pano. Pane mutsauko pakati pemaloya nemaadvocate. Maloya ndo anotangira nyaya. Maadvocate ndo kunoperera nyaya. Kwazinoperera kumberi kwazo. Tine maadvocate ari pano. Ndokumbira kuti mungouyawo vandinoshanda nawo kudare rezimhosva kuadvocate chambers. Vauya kuzochema Mai Nelson Gogo Chamisa. Ndoda kuti mungoona nokuti hatigoni kungoenda mberi tisina kuziva kuti uri pano ndiani. Togona kunge tine vamwe vasingafana kunge vari pano, asi tinavo vanofana kunge vari pano. Tiri ipapo maadvocates. Ndokumbira mukuruze kuuya motiri Kristu. Vana advocate achite mamwese uyai ndikupei pano muonekwe. Vana vachagonda, vana mukoma taona, vana garikai uyai kuno. Pamusoro magetsi achigadzirwa pachiitwa zvinoita kuti chiite. Pano apa ndakuudzai kuti hakuna anorambwa kuuya parufu. Ndinozviziva kuti mwoyo yenyu inogona kunge ichirwadziwa kana mukoma wangu akati ari kuuya pano. Umwe uya ndokukwidzana naye munomuziva. Mototsunga mwoyo nokuti pano panoshingwa kugomera chero zvinorema. Handizwe? Hatisi pano kupatsanura kana kudzivisa munhu anouya pano. Harisi gungano reMDC, harisi gungano reZANU-PF. Igungano rorufu. Rufu ndimabatanidze. Rufu runosanganisa munhu wese. Saka ane BP vakabhipa zvirapa. Ngaiderere. Ndokunamatira nezita raJesu BP rizike. Haleluya. Haleluya. Pangarizike ringe uko. Saka ipapa pane vakawanda vachauya kuzobata maoko. Imi munogona kunge musingavari. Asi pano pane vachauya kuzobata maoko. Vangava mukoma wangu Munangagwa. Vangava vamwe vamusingatombofungidziri kuti vangava pano. Remekedzai kuti rufu. Rufu harukete. Rufu haruna chibhakira, haruna mbama.
Rufu haruna ZANU-PF, haruna MDC. Vane pfungwa dzakatsonga ndi munopatsanura nemapato. Pano ndepachengawo se. Manhanga hapana risina modzi. Ndo Nelson. Vaitengesa muriwo ku ZANU-PF, vaitengesa ku MDC. Ndavadumba harina bato. Saka mwe muchaona vanhu vanouya kuno. Gomera nechomumoyo. Gomera nechomumoyo. Mawirane nere. Ndokudai pakuterera. We must be a disciplined force. We must follow the leader. We must listen to the voice of instruction. We must be a disciplined. Tanetsana nenyaya yematongerwo enyika pamutemo. Tatine magweta akatimiririra. Vauya kuzochema neni. Saka ndatirediwe kuti ndingogara pasi. Hongu munga ndiri president, onyasi ndiri mwana wa Nelson. Ndogandi yatende Nelson kuti maunza munyengera gara pasi. Regandi tende Nelson kuti maunza ma-advocates. Advocate Tabani Mpofu. And anyway, unozizia baba wauya na Mpofu vari padhuze. Vamwe vanoti advocate fulcrum. Vamwe voti fulcrum. Vamwe voti fulcrum. Zvichingobva nokuti wakakurira kupi. Baba Mpofu kwazisai hama sekuintroducewa kwamaita ndozokumbira achagona mukwazise hama na advocate ashiti nokuti makandikoshera kuti mubve Harare kuuya kuzongoti mubate maoko haisi nyore. Ndinokumbira kuti muve nekuremekedzwa kwakakwanira. Tatenda. Da kwasa muri pano yekwa Chamisa. Da kwasa vakuru vose vari pano, vakuru vemasangano, vakuru venharaunda. Da kwasa hama neshamwari. Da kwasa the Red Army. Mwari wekudenga vakuitirewo zvakanaka. Pakurwadziwa Mwari wekudenga vatinyaradzi. Takabatana tichienda pamberi pamwe chete muitirwe nyasha. Pamusoro Chief Chwara kana varipo, pamusoro Baba Chamisa, pamusoro President Chamisa. Ndofunga kuti nditi president weChamisa, asi kuti regai ngoti president nekuti ndo zvinoda ruzhinji. Zvakanzi kuti ndo ruzhinji. Asi kana ndiri pano ini ndinenge ndisikati president. One mamuni. Nekuti kana ndiri pano ini ndiri pano semwana. Ini munondiziva ndiri chagonda moyo. Tinobva parasa pabheteri apa ndo pane president. Saka ndichiuya pano ndinouya semwana. Ndarasikirwa namai. Mai ndaivaziva zvikuru nababa. Ndichiuya pano handibvi ndisina kubikirwa sadza. Ingava yehanga, ndinoti ndinoda hanga nhasi, ndinoti ndinoda huku roadrunner, ndanga ndichizviwana. Uhu ndo hukama hwandanga ndinahwo namai vangu. Ndinoda kuti tarasikirwa zvikuru mudunhu rino, tarasikirwa namai, tarasikirwa naRwaGogo. Ndinotenda zvinotaura Bhaibheri rinoti munhu wakanaka ndiye anotanga kusharwa. Tasharirwa mbuya vedu nokuti vanga vakanaka.
ndinokumbirisa kuti tivaremekedze nekuvapa tinoti send off yakanaka murunyararo tichitenda Mwari. Ndatenda hangu. Advocate Ashiti vanobva kuChinhoi asi vanoshandira muHarare. Ndo mamwe magweta ekuti havamiriri zokubiwa kwembudzi nemombe. Izodzi hadziiti kwavari. Vanomirira hombe sedzekubiwa kwemavhotsi. Kana kuti pakati mufundisi wabachegumi ndo nyaya dzavanomirira dzakakura. Tichasangana tinoda kutenda Mwari vatisanganisa pano. Ndichikudza vakuru vose vari pano, vemhuri, venzvimbo, vekubato, shamwari, madzisawira nevose vari pano. Ndinoda kupai ruremekedzo nokutendai nokuya kuzochema nesu. Tiri kuAdvocates Chambers, President tinovati one of the juniors. Kana tiri mukoti tinge titi my learned junior. Azireva kuti vadiki pamutemo, zvinongoreva kuti ikoko. Saka tiriko futi kuChambers, he is a brother. Tine tsika yekusinamata nguva zhinji kuChambers nokuda kwemurume yeye nokuti mufundisi. Saka mutemo yata kuti tiite asiri mutemo yenyika chete, asi mutemo yaMwari. Ndinofunga makwana advocate mpofu achiparidza nezuro vakapfeka garment. Zvinobva kuna president. And ndifunga kuti zvinobva kuna president chete, zvinobva kuna mai vakavabereka. Ndokunge vari zvavari nokuda kwamai vakavabereka. Saka sema-advocates tashayikirwa namai, hatina kuya pano sema-advocates. Mai havana mhosva vakapara. Takauya pano sevana vavo. Tiri kuchema nemi, tinokutendai nokuya nekuchema nesu. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you. Vashiti tiri kubasa kwedu mukatorike, vampofu musavadha, ini ndiri mupositora, vakachambwa Anglican. Uyu mbanhano advocate Garekai Stole mujunior wanokuti nehierarchy dzokudare dzakasiyana. Mujunior wangu ite zvino hatsandaziva chechi yake, tiri kumbishi kuti apinde. Gweta redu rauya pano. Tinana baba vauya pano, vana Harrison Ngomo, magweta makuru vari peRwangomo. Harrison Ngomo, tine magweta vanakoma taona varimo, nemamwe magweta atigoni kutaura nemazita. Varorewo maoko muvatende, hama dzadiwa. Pano pauyawo vakati koshei, mugoona vachemwa amai avo nema-member of parliament. Ma-member of parliament vauya ne-national leadership yeparty. Ava ndichavasiya kuti vaitwe na-organizing secretary. Ndo basa ravo, saka vachibaya ndichakushedzai manje vangotora vamusingagoni kusumudzai imi. Tinana muzvina bhizimusi vamunofana kungoona havaite zvemapato, vangouya kuzongochema nesu. Ndinokutendai vana muzvina bhizimusi vauya pano. Ndokudonga nemazita. Ndinana mukoma Farai Rhodzi, shasha dzokuti kana dzikange dzaonekwa mari yaonekwa. Uyai pano. Pana vamwe handisingadomine. We want to honor you. Uyai tikuintroduce zvakaereka. Ndichidaro pana vakomana vabvuwi vari pano. Ndoda kuti vanga vari padhuze nokuti vakatoda kuchema naamai. Vabvuwi munongovanzwa nembiri munyika vari pano. Toda kuti vauye pano. Mere uri pano futi, Matthias.
Asi roerai maneresoni maoko vakoma. Kuunza Metias pano. Uya pano Metias sandasumudza situ. Chingoro wakawani kokungoti kaunongoda. Mwari vakasimudzana iye peninaripo nevamwe vose varipo vachitombera mamhafevhaka. Takaiona Baba, takaiona Mwari we, yakauya na Mwari. Takaiona Baba, takaiona Mwari we. Kana chipostora chotaurwa, kana chipostora chotaurwa, imi musavarega vachienda. Munhu wese maumuso, munhu waMwari, munhu waMwari o, munhu waMwari imi madzimai iridzai mururutize. Mupostora uyu tiri pamwe chete kuchifundisi. Mufundisi akapedza manje handiti makapuwa sanganiro muno waMwari. Asati wapuwa sangano asinona matatu anopuwa sangano. Kwanzi uyai kuno kwa Gutu muzoparidza vhangeri muno waMwari. Haleluya! Ngatifarire muimbi wedu anemukumbira munyika. Comrade President. Pamusoro madzishe, madzimambo, madzisabhuku vese vari pano, pamusoro vakuru vekereke vanoremekedzwa, tinokutendaiwo nesu kuti mauya kuzobata pamwe chete nemhuri. Pamusoro vatungamiri vese vari pamusoro magweta asumudzwa vemabhizimusi, pamusoro hama dzese. Iko zvino taita dambudziko rokuti kwatiri kushanda uku vana amai vari kuziva kuti tiriko kuHarare, tiriko kuMaroro, tiriko kuEnera, asi kwakaenda munhu haana kuzombodzoka. Dziri kuita unga dzisingakakati, asi dziri kutodhonzwa unga cheni yebhasikoro iri pamakata. Tinenge tichirangarira, asi kune vari kuti kana tashanda wonokora zvese wochengetana nemhuri dzavo. Vamwe vari kuti muri kumunyaradzirei iko zvino vari kutobvunza. Tichabvunzwa kuHarare, muri kumunyaradzirei? Tichavabvunza muri kumuchemedzerei? Tinoda kuti amai vazorore zvakanaka. Tinokusiyirai shoko raMambo Jesu, musatambudzike pamusoro pevavete ava, nokuti Mambo Jesu tichavaona vachiuya mumakore nehwamanda dzicharira. Ivava vachatitangira tichisangana namuponesi. Ndatenda. Kana newo haona kuti mutungamiri zvikomo zvinopanana mute. Handizve ndinotenda, handichadi kupedza nguva. Ndaita izvi kuti ndipe ma-introductions ari very important. Vafundisi vauya kuzochema vakawanda. Asi ndokumbira kuti musumukewo pamuri. Ndaona ana baba Mudhikwa kupostora kwangu kwandiri. Ndaona ana Mataranyika kupostora kwangu kwandiri. Ndokumbira kuti mungokurumiza kuti kwanyani uye kuno. Nana mukwasha wangu wandinopinda naye. Nokuti hamuzozvigoni kupati kuita izvi. These are special people to me. Saka ndosaka ndauya ipapa ndikana handisi president apa. Ndiri kuintroduce hama dzomusha. Saka ndinokumbira vafundisi vese vauya kuzochema. Mungoona kuremekedzwa kwaitwa vakomana. Makamuya pano. Honorable Nikki. Mukaona Nikki, come forward please. Vafundisi vachiuya, baba sasa uyai mufundisi Reverend O sasa. Vafundisi vauya, mungoona kuti mudzimai uyu ndinoziva kuna vafundisi veZion vakawanda under Bishop Makamba. Bishop tinokuremekedzai nehurumende yose ndimi cabinet yokudenga. We honor you, we acknowledge you, men of God. But ndinokumbira varume vauya nemadzimai
Nikki, come here, please. Makam. These are pastors. Come forward. Ndangoti naona. Munozera kuti my Nelson pano was never visited by special visitors from Bulawayo, from Harare. Saka mukaona wasvika pano Makam. Vaizoda kuzokuona vari muvapenyu, but wavagonera. Thank you, my dear brother. Thank you, Nikki. I know you'll be acknowledged at the appropriate time, but I was so happy to see you. I feel like I've not lost, I've gained. Thank you, Mbuya Nelson. Thank you, thank you, thank you. That's very, very, very good. Vamwe hamuzivi kuti kudai ndiri kutopora. Munogona kuti ari kumbozviitira iye usanyongonywa. Panapa pafirwa munhu pano. Ari kufanira kuti apore. Vafundisi munovaona. Baba Mataranyika. Ndiri kuzivai rovai him. Yatinorova iyaya. Yamunongoza murumeyo kana akarova denga rinodzuruka pano. Regai timbe yahamboimba. Hakuna zita sera Jesu kana nokudenga. Hakuna rimwe rakadaro zita rompo. Otinoda kuimbira Jesu tichimupa mbiri nokuti hatizive zita rinokunda. Iye anoenda nesundi Jesu anoenda nesu kwese tinogenda ndi Jesu anotibatsira muupenyu. Mazvizwaka mapostori. Baba Mataranyika tinokutendai naamai. Baba tinokutendai nokuuya kwamai tamukwasha wangu munemo. Tinokutendai nehanzvadzi yangu. Vafundisi vese vari pano handigoni kudomai nemasavanhu vaMwari. Asi ndinokutendai nokuuya kwamaita. Rev Osasa ndinokumbira kuti muonekwe. Vafundisi vemandiriri kuHarare vatitsika kuno. Rev Osasa tinokutendai munhu waMwari. Ndoda kutora mukana uno nenguva ino kupa rukudzo rwangu neruremekedzo kutungamiri weguta rino, madzishe, masadunhu, ndichiunza shoko rekuti neurombo nekurasikirwa kuripo, kunyaradzwa kukuru ive nhaka yenyu kunyange panguva yakadai. Ndoda kupa ruremekedzo zvekare kuvatungamiri vebato, ndichiti kunyaradzwa kukuru kuve nemi nekurasikirwa kwamaita. President Chamisa ihama yedu murwendo rwekutenda yatinoziva kuti Mwari vane chavakaisa muupenyu hwavo chichava ropafadzo kumarudzi nemarudzi. Munamato wedu kuti panguva yekuchema kukuru kwakadai tinonyengetera navo tichiti Mwari vavanyaradze nekuvasimbisa. Kana paine chinofanira kuitika kuwedzerwa kwenyasha nesimba kunyange mushure mechiitiko chakadai. Toda kutenda isu tese hama tiri pano nekuuya kwataita. Tinosiya shoko regwinyiso uye neshoko rekunyaradzwa kukuru muzita rinoshamisa ramambo naishe wedu Jesu. Amen. Tinotenda mufundisi. Ndangoti nditorewo mukana uyoyu kupedza basa asi vabvuyi. Ndichinogara pasi zvatakuita tati program iyi haisirali. Iprogramu yokuremekedza mhuri. Ndakumbira kuti shamwari mberi kunashi worova maspeakers edu chimbi vari kupawo nhoroondo yemushakabva. Tichingobva ipapo topawo chibaya vosumudza uchekwa huripo wopawo zvinofanira kutaurwa. Tine vatungamiri vakuru vabva munoziva ndaitirwa nyasha. Utungamiriri hwese kubva ku-standing committee. Zvinopisa tsitsi. Vachasumudzwa ina handina simba rokuvasumudza.
but ndinonakidzwa and ndiri kuona mwana achiri kuuya achiri kusvika, saka toda kupa mukana kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka, zvinhu zvisaita dambudziko. Tinotenda zvikuru. Standing committee yose tendai, ma-MP ari pano, parliament inogona kutogara pano nesenate nokuwanda kwavo. Ngativaroverere maoko, vachasumudzwa navachibaya, ndo basa ravo. Vakomana munoona ndo vanoimba, vanonzi masimba edenga, vabva Harare kutoda kungouya kuzongoimbirawo kuperekedza amai. Nhasi tiri munyaya yekungopemberera nokupuwa mashoko ekusimbisana. Haleluya. So ndoda kuti vakomana ini tichinogara pasi varove vatsenure karumbo, kana pangozoita vamwe vanoremekedzwa ndinodzokazve pano, especially kana vachiri kuzvimbirai, nokuti zvakakosha kuti vanokuzvimbirai ndikupodzei. Handiri mabanzwa? Kuremekedza gogo Chamisa pano hapatukwe munhu, pano hapasorwe munhu, pano hapamurwe munhu. Ndepagogo, hapasi pedu. Pedu isu tinoita maitiro edu. Handi munozviziva izvo? Maitiro edu ndokuti wauya tinomupukuta nemufaro wakadiko, halo halo halo. But pano hatiite maitiro edu. Panoitwa maitiro ani? Vakomana maredi. Chimboroeka 1 mozodzoka kana achikudaizve kamunotaka zviite zvakanaka, tichisumudza vamberi kunashe kuti mudye maro abasa renyu revataure tipe ruremekedzo, tobva tanopedzisa takuenda kuintroduction yepati nevakuru vepati nevachataura kupati, tapedza basa tobva taenda bishop wotiremekedzera, basa rirofamba. Rova yakomana. Yes. Mazvita tinoti nedzoi kumhuri kwaChamisa. Tinotenda Mwari. Nezuro sandinasi, nezuro sandinasi, kuna mataka kwakanaka, kuna mataka kuna mataka kuna mata kwa chachi yangu na zuro salina zuro